ndiyo nokuti ndaida kuatenda koti iyoyo saka handina kuzoiatenda, but vakabva vandiudza ivo baba Chiteka mukoma Kadhuri Chiteka vakandiudza sekudai. Regai nditangire pakuti tese tinoziva handitika kuti vana vamukoma Kadhuri Chiteka patakaita navo interview vakati ndine 5. Pa5 apa pane mumwe aripo anova ndiye second from last, kana ndisikakanganisipa papo wavaitaura kuti uyu takanga tamboita maDNA kumashure uko kuti tikaona kuti mwana uyu haasi wangu, handitika. So vana ivavava vatatu ava vekupedzisira, last born, second from last iyeye third from last, handiti vari 3 vese vari below 18 years. Saka dare rakanga rangoti ngavaende pamaintenance. Isusu tinoda kuzoprova nyangwe iwo wauri kuti asi wako wacho ngaaende pamaintenance. Isusu toda kuzoprova tega nemadNA kuti tichiona kuti asiri wako ndeupi, then ochizobva ipapo pamaintenance. Saka zvinoreva kuti vaimaintaina vana vatatu, last born, second from last third from last, right? Zvino maDNA akachiitwa ndobva achibuda akadai. Last born yakangobuda iri 99.999,9 zvichireva kuti mwana uyu ndewa baba Chiteka zvisina kupokana, right? Second from last ndiye akabuda ari 0%, ndiye uya anga agara achingotaurwa naivo vachitaura kuti havasi wake ivo baba Chiteka, handitika. Saka uyo zvakadzokorodza zvekungobuda angori 0%. Then third from last akabuda ari pakuda kumbomwira mvura wow. Akabuda ari 99.99,9 ai zvauchindishupa manje ipapapa ndezvekuti mai Chiteka ndakavafonera kumashure uko ndichida kutaura navo, ngadai izvozvi ndakuchivadaidza futi ndovati mai chiuyai mutaure futi paruzhinji paTV zvese zvaitaurwa nezvaitwa nevanhu kuti vana ava havasitori vakadhi wewo wati chiuyaika. Saka vakangogara vandirambira ende vakatocreata kaenamity pakati pangu ivo neni. So ndo zvataivatsvagira manje, nokuti nyaya idzi taudziziva, ndo zvataivatsvagira kuti tichasvika pakadai. Tasvika pakadai maresults obuda sezvizvi, tinei tichida kuzwa mativi ese kuti tisvike pakunyatsotsvaga nekuongorora nekuona kuti chakonzera kuti musoro uteme chinyi. Handiti muri kuzviona ka, right? So vazhinji vaitaura mucomment section vaingotaura kuti no, apa hapana mwana waKadhuri Chiteka. Vazhinji ndozvavaitaura, vakawanda ndozvavaitaura. Nei nechikonzero chemaitikiro akaita nyaya iyi kuti baba Chiteka vanotaura kuti vakabata vanhu muloji, handitika. So number 1, number 2, potaurika kuti pane umwe mwana asiriwe pamba ipapa. Saka zvakakonzera kuti vanhu vangobva vangoti aiwa this woman uyu mukadzi uyu imhuka yemusango chaiyo, ende Kadhuri hatifungi kuti ane mwana ipapo. But thank God kuti zvajeka, right? Dai mai ava vanga varipo ndandoda kuvati makorokoto imhai, nyangwe kwavari ikoko ndinoziva kuti vanogona kunga vachitonzwa zvandiri kutaura panapa. Makorokoto izvikuru nokuti at least pane kakucheneswa karipo, although vana vasina kuitwa vese vari 5, but
at least pane kakucheneswa karipo apa, tisikatauri hedu nyaya dzaitaurika dzekuti muloji and so forth, but pavana at least pane nekuti zvagara maitozivana kuti uyu second from last haasiwe pamba ipapo, naivo mai vakanga vakatokonfema, baba vakanga vakatokonfema. Saka ipapapo hapana chitsva ipapapo. Panga pachitonetsa vanhu ndeapapa pane avava vaviri ava vazobuda nhasi uno vari vababa Chiteka. Saka tongoti makorokotoi kumhuri iyoyo kuna baba namai Chiteka, nekuti makorokoto kuna baba Chiteka vakuchengeta vana vachiziva kuti ndevavo. Makorokotoi kuna mai Chiteka vana vabuda D. Izvozvo tinoti Mwari ngaakudzwe. Isusu hatina side uye hatina watakawenga kana watakamaka. Chedu tiri kungoparura nyaya dzatinenge tapihwa ndo dzatinouyisa panapa. Hatina side, hatina watakawenga. Tinoziva kuti vakawanda chaizvo vanga vachiti elda mune side chichi, vamwe vakatoita zvekunyora tsamba, ndofunga takaiverenga panapa. Makainzwa mumashure, kune vasina kuinzwa yakanyorwa zviri paskrini izvo. Izvo zvakanyorwa paskrini izvo. Tsamba imwe yakambonyorwa panapa. Tsvaga vhidhiyo rakanyorwa izvi zviri kubuda paskrini izvi. Urinzwisise uzwe imwe tsamba yakanyorwa ipapo. Well, so mhuri yeZimbabwe, kunhau yevana uye kunhau yababa Chiteka, nhau yaKadho Chiteka yandinotenda kuti iri kuteererwa nevanhu vakawanda, ndo patasvika so far. Chimwe chinhu chakakosha chamunofanira kuziva ndechekuti baba Chiteka namai Chiteka izvozvi vangori paseparation, uyu kwake uyu kwake, anditika ndo mamiriro azvakaita mhuri yeZimbabwe. Right, mhuri yeZimbabwe, takuenda panhau yedu yechipiri yezuva ranhasi inotirwadze zvikuru. Asi tisati tapinda munyaya iyoyi yanhasi, handisi kuda zvakare kuti murasikirwe nenyaya iri panapa. Matambudziko arimo mudzimba umu, hama dzangu, ngatibatsiranei. Pane imwe nyaya yatakaisazve pano yababa vakangoita sevapindwa neivhu muziso, vari mumunda vachisima witi, vakangoita kunga paita kavhu kapinda muziso ravo. Kwautoita problem kubva ipapo kunyaende kuchipatara, kudodai vatova bofu kutaura kunoku, veduwe baba ivo havachatooni. Akomana zvimwe zvacho unonetseka kuti chiko chiri kunyatsoitika panyika panapa. Just kungopindwa nekanhu kanenge ivhu ziso 1 rekuleft, kwauzoenda kuchipatara kudai kutaura kunoku havachatooni baba ivavo. Apa ndibaba vechidiki vane twana tutatu tuchiri twechidiki nemudzimai wechidiki. Vakomana, handei tindozwa nyaya iyoyo, vanogona kuvabatsira tivabatsire. Nyaya yacho iripo pano paTV pedu yakanzi Chigodora. Akangoita seapindwa nekavhu muziso, izvezvi atova bofu. Chigodora akangoita seapindwa nekavhu muziso, izvezvi atova bofu. Handei tondoitsvaga, iripo, unongonyora sezvandataura izvozvo unoiwana. Right. Nyaya yedu yechipiri yatinayo yezuva ranhasi inyaya yababa vatibata, baba ava vechikuru ndisapurazi, vane mombe dzavo dzakawanda kwazvo uye vava munhu wechikuru. So paita gombiro, paita mbavha, paita mharapatsetsetse, munhu ari kutora mombe dzavo vachitoona kuti uyu ndiye atora mombe yangu. Vakada kuenda kwaari kumubvunza, anomubudisira banga, anomubudisira bhemba, anomuthiretena kumuvhundutsira kuti angangomuuraya. Baba vari kutaura kuti vakaenda kupolisi vakandoripota nyaya yavo pava nemwedzi, mapurisa haasati auya. Hatizivi zvichida pamwe mapurisa ane mashandiro avari kuitawo. Hama dzangu, vauya nenyaya yavo, ndoda kuti muzvinzwire. Nyaya yacho inobata, inorwadza, asi ndiri kuti inini kune vari serious kuda kubatsira baba ava, tibatei panhamba dzeutindi, so that tinokubatanidzai nababa ivavo. Hatina kuisa nhamba dzavo panapa nechikonzero chekuvaprotecta, uyezve hatisi kutaura zita ravo nekwazviri kuitikira. Isitangoti chingonzwai nyaya yacho, kana yakubata uchida kuvabatsira, unotibata panhamba dzeutindi. Unogona kuisa WhatsApp message kana kufona, kuitira kuti tikusvitsei kwavari baba ivavo, muvabatsire. Vedu vemombe dzapera, munhu wacho anongotema
achitora stake achisiya mombe yese iri apapo, zvinorwadza zviri kuitika ipapapo mhuri yeZimbabwe. So hama dzangu, ngatipindei munyaya yacho zvakazara, muzvinzwire zvavari kutaura baba ava pavatibata apa. Takaurayirwa ng'ombe dzaizvagwa dzinokwana kuita 10. Mhuru yazvagwa munhu waiuya wouraya ng'ombe dzakazvagwa dziri 21. Ndokuurawa dzinokwana kuita 10 achivhiya achingotora masteki emhuru dzoga dzina ma5 days nedzine vhiki 3. Uri kuuraya wotora nyama yesteki wosiya musoro namakumbo, wotora steki woinda nechikumba. Munhu uyu pazuva roga roga unogona kuuraya 3 mupadhoku usiku pang'ombe dzedu. Saka isi takaworikavha dzinokwana kuita 10 pa2 days dzaurawa dzose mhuru. Idzo mhuru dzacho ndo saizi inourawa iyo, dzakaurawa dziri 10. Saka zvinoreva kuti vanhu ava vari kutoya vaine mota ka, vari kutomisa mota kamupurazi umo votoita zvavari kuita. Mune security yakadiko papurazi penyu apa? Uye ndimi zvemuridzi wepurazi here kana kuti muri mushandi? Haana mota, unogara panext farm, unongosenga nyama namabhaketi achindokumba kwavo, kamuvinga unokubudisire banga kana machete. Haizve, saka muri kutaura kuti mombe dziri kuraiwa nemunhu wamunotoziva here? Dziri kuuraiwa nomunhu watoziva, kudomubata achivhiya kuine guti kuma 11 dzamasikati kuna makore tiri vaviri nomwe sapurazi wapa next door. Kudoinda mberi, tabva kumapurisa takamubata rutatu achida kudouraya. Imwe tibatsire nepamunogona napo nokuzivisa vamwe varimi veng'ombe kuti ndo zviri kuitika, nokuti ng'ombe ndedzeruzhinji. Chedu mazita tochengetera nyika kuti ndo zvavapo. Shambadzai paTV nezita rangu ribude. Ndini muridzi weng'ombe. Shambadzai, tatambura pano, vanhu vazvivone. Saka mune mombe ngani pamwe chete baba? Uye mune vashandi here vari kuchengetedza mombe dzenyu idzo? Ng'ombe dzangu dzasara 61, ndo zvirisira ndoga kubva zvandatanga purazi kubva 2007 ndinongoshanda ndiri 1. Dzimwe ng'ombe ndokutumirai mangwana kuseni ndandadzivhura dzakawanda mudzivone dzose. Mamho acho akaurayirwa vana iwayo mumavoni ari 10, niasara acho 11, dzadza zvagwa mhuru dziri 21. Baba, mombe dzakawanda idzo, panoda security apo, musariska. Pamwe pacho munogona kutozouraiwa imi wacho pasvika marobhasi chaiwo chaiwo anenge achida kudziloda kana even mugonyeti, imi musina kana chinokudhifendai ipapapo. Mombe idzo dzakawanda, dzakuda kuti muite security ipapapo, panotodiwa security. Zviri nani, zvaiva nane kuti dzakabiwa dzese idzi, dai dzakarasika kudaro kuri kubhadhara kuti muwane security, pane kuti dzongoenda mahara, chasara dzichadzokororwa nyangwe nemi wacho. Apa ndakungokupai advice, ndo yandakukupai kuti zvandiri kuona apo izvo zvakuda kuti mutotora danho rakasimba rekuti muprotecte pfuma yenyu iyo. Musamira muri 1 zvamakaita izvozvo nemombe dzakawanda zvakadaro, uye nezera renyu randiri kuona panapa zvinogona kukupinzai panjodzi. Pakudiwa kuti munge muine mumwe anokubatsirai kusaidhi resecurity.